nezuro ndanga ndakamira kugedhi ndakatanga kuona kunge ndaendeswa mudenga ndichidzika kuenda mudenga ndichidzika. Saka ndakasvika apo pakabva paita kupavhurwa dhoo. Saka paita kupavhurwa dhoo ndakabva ndapiwa chinhu ndichasvika kuya kudai kuno chakandipa ndinokuti yangu. Saka zvadaro takabva taenda kumusoro pakatanga kugwina fongi. Agwina zvikanzi wane timuendese kuchipatara vanhu vakaramba vakati kuchipatara yevha arambe kuti chipatara ndiende but ndikuda kunamatiro. Fogo yakataka kugwira zvikanzi timunamatire pakabva patanga Julia futi tambe izvozvo. Saka apo abva patumwa memory kamuchira unotora mvura. Ainotora mvura ndakatanga kuona vanhu vegreen. Ganda regreen asina hembe asi ganda ranga riri green. Ndozvawaiona? Ndozvandaiona ganda riri green. Saka pandakaenda kuna memory kamuchira udaisa chimudhonzi anozoti chakazoitika ipapo. Pana ndakazomuka ndopandakanga ndireshena wamwe waiti kana wada kutaura kuti ndime ada kuti ndimedhe muningi padati ndimedhe muningi takangomba kubvipwa pata kutobata hurowa wachitoita ngwa kudzura wamwe waita ndikanongedza nepfumo ndikangoti ndinofanira kuuraya. Asi maiona medhemo pano pachikoro? Ina anga ndakona medhemo pano pachikoro ndaingoona vanhu vegreen vandaingoona mazuva angu nerima ndakavharirwa nejira reblack kumberi kwangu. Kazuwa iyi mhuri yeZimbabwe kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tichiripo kapa chikoro paya patakambokuunzirai nyaya iyazuro tichitaura kuti ndozviri kuitika kuvana vechikoro vari kudonha. Naizvozvo zuva ranhasi takuda kuti tinzwe kuti vabereki vari kuronga kuti chii nenhau iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Solution wabereki wangu akutsvaga kutochiita sei kuti irori dambudziko ratasangana naro pachikoro ripere ndo pamasvika tawe. Saka tata kutoti tinzwe kuti vabereki vada tiite sei kuti dambudziko ripere. Ndikati ndo pamabva masvikawo inini. Saka ndiri kukumbirawo inini kuti nditiko kuna iwo mambo wedu asi wangati ripise tikaita kwabata pafoni handiti yaita emergency wo here ndopane mubvunzo wangu chete. Pamusoro wevabereki ngatinzwananei. Ini ndiri kuona kuti chinodikana panapa zvese tingaita hedu kuenda kwamambo kuenda kupi nekupi kwaudikane immediate action inoitwa nevana vari kumba. Pane mutaura mbotaurapo uyo nopindira naye. Ina handiri kufunga kuti pachezvangu hangu pakati pedu panapa tinavo vanotenda vanonamata handiti. Ngatizwananei. Ndanga ndiri kuti inini vari panapa vanozvipira havo tichingobva panapa ngatichenure chikoro chino iye nhasi zvino zvimwe zvezvichienda nazvo mberi naika muchienderera mberi vanonamata nekutenda tiende maclassrooms ese payadhi yese tichichenura nzvimbo inoyi nekukwese kumatownship uko nekuti kwambotaurwawo topinda muaction yekunamata. Ndava tikada kuti titi timirire musi wakati nawakati ko vana vechikoro rega kuuya kuchikoro here. Takatiri kuti nekutenda tikati zvinoitwa naMwari ndiane simba iroro. Musi weMonday chaiwo vana vaiva vafunde chikoro. Hakuna chaunoona vana ivo, hapana chaunotomwana one thing. Tonga takuta muwengi tinomukunda
avari kupikisa nyaya yekunamata ava mheno havo inyika yavo yavariwo, asi vari munyika yekunamata vari mukati munomu vanoirira neni kuti from now onwards kubva tatopinda maclassroom nemishaisei tichichenura nzvimbo inoyi nekumashopusi kwese uku nekukrini kwese uku vana vauye musi wei vauye musi wemande kuchikoro hakuna anomboputsikaba mweya yetsvina inoga yakundwa mwazvita cheramba chikotaura chimwe chete asi toda kuzadziswa nhau iri pano macomrades takanda shoko kunese vabereki handiti inoziva kuti mukati menyu vana baba vanamai kune vamwe vanhu vakazvipira kuti nhasi vanogona kutsika kwamambo mutoko ndo vanhu vatiri kuda torega kukangazhana nguva dzichienda handiti kunamata kunonamatwa tese togona topfugama kufundisa asi hatigone kusumudza mweya uri pano mweya uri pano kuda mvumo kubva kuvakuru kuzowana munhu anokwanisa kuita senai kusimudza saka pari manje ndiri kukumbira vanhu vakazvipira tichitsigirwa nemasabhuku vabereki vakazvipira kuronga timu richafamba kusvika rasvika kupi kwamambo hakubatirwe foni kuti halo mambo kunotsikwa manzwa here macomrades dautaura chokwadi kunototsikwa saka izvozvo ndizvo ngatiitei kubva panguva ino tirege kupedza nguva nokutenda nekunzwisisa ndiyo nhauka iri kutora nzvimbo mhuri yezimbabwe. Ndofunga manzwa zviri kutaurwa nevakasiyana siyana vandakuratidzai ivava ndio varayiridzi neutungamiri kahuri pano pachikoro. Naizvozvo zvarongwa ndizvozvo zvekuti pari zvino varonga kuti vachienda kwamambo vanopira nhau yavo vanzwe kuti mambo vanoti kudini. Nhau hombe ndeyekuti mande vana vanenge vakunyora bvunzo mberi nekutungamirira vabereki pasi nezvinonetsa ndangoga zvikangu shomanani pane mutaura bva kutaura zvimwe zvese zvakanaka sere asi kansela hatenderwi angatotume masabhuku zvandataura zviya kansela hatenderwe comrade kansela masabhuku sabhuku akaenda kansela aita sei saka pachikamu ichochichi ndaikumbirisa kuti kansela mumuziye hatenderwi basa asi aripo vakufambira nyaya dzipi kansela akatuma sabhuku kansela aenda manzwa zvapasiswa pano hanzi nhau yakuendeswa kwamambo. Naizvozvo vakuenda kunozivisa mambo kuti ndo zviri kutora nzvimbo munzvimbo yenyu ishe. Vaira shumba kamusapakanganwe ipapo vakunoziviswa kuti honaika nyika yenyu yazara satanism todini ivo vozoudza veruzhinji kuti zvofambiswa. So ndo chirongwa chitanga tiinacho. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Wow.